Pane mashoko ari kubuda panguva inoi, madevelopments ari kutenderera panguva ino ari kuonekwa kunzi Geza's last address panguva inoi yoratidza kuti Comrade Bombshell Geza, he is somewhere in the country Zimbabwe. Ndisandapinda mashoko panguva inoi according kune maanalyst nevanhu vanenge vachiona mafungiro avo aiwa vachikomenda zvinenge zvichiitika nyika yeZimbabwe. Panguva inoi vobuda vachiprovida evidence ingaratidza kuti Bombshell Geza angava ari muno munyika yedu yeZimbabwe. Sandapinda mashoko anobuda achitaurwa panguva inoi ndopaipa ndokuti ipo wasubscribe wolike aiwoti na on the bell icon kuti urambe uchiona our updates. Panapa ZimEye inobuda ichiposta Bombshell Geza nethis image ramuri kuona rakasekuliwa pamaobjects amuri kuona awo nema-arrows kubuda nyora achiti some Zimbabweans have blown hit alleging Blessed Geza is inside a well-known hotel somewhere in Harare. The water bottle he is using during his last address is a Zimbabwean brand. So which hotel is that, and what does all this mean over statements made by war veteran in the last 2 months in events that have proven true, which include the raid on the Presidential Guard, Commander Fidelis Mona's office, and the audio leak of an Emerson Mnangagwa girlfriend exclusively exposed by ZimEye. Ndo mashoko ari kubuda panapa aitaurwa neZimEye vachiti aiwa panapa those objects amuri kuona akaiswa ma-arrows nema-circles aratidza kuti those are products aiwa emunyika yeZimbabwe, mabrands emunyika yeZimbabwe. Panapa zviri kupa masignals ekuti somehow Comrade Bombshell Geza vangava varimo munyika yeZimbabwe kana in some way in the hotel yemunyika yeZimbabwe vachiita ma-addresses avo. Mashoko ari kubuda panguva ino andangoti ndikuoya ndikupei sezvazvo zvenyika yeZimbabwe zvamukuziva panapa paZim News Live YTS. Any update inenge yangopinda tinomeka sure kuti yasvika kwamuri. Mombotiudzai mafungiro enyu pamusoro penhau yacho kuti munoti kudii after aiwa ZimEye yauya ikataura mashoko avo. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Usawana subscribe or like, chiri on the bell icon.